Pane mashoko anobuda achiexposewa aiwa toona kuti vanhu vemuZimbabwe vanyaso kuona kuti aiwa vakomana vemaZANU-PF patriots they are very toxic and they are very angry pamusoro pe-election victory muBotswana. Kuti vaona kuti pane this statement riri kutenderera aiwa rinobuditsiwa the new upcoming president weBotswana. Atinoona kuti aiwa he is against corruption, he is against vakomana vanoriga ma-elections. Zvatoona kuti vakomana vemaZANU-PF patriots vari kanyogwa panapa vachinzi aiwa havasi kufara nechiitiko ichi. Sina panda masvika mudanyogwa panapa ndibva subscribe like turn the bell icon. Timuna paendo yamunashe masiwa nyora chiti you might be surprised why ZANU-PF patriots is angry. President Aduma Boko makes it clear in the UDC manifesto that they will openly condemn bad governance and undemocratic elections in any country. ZANU-PF sorry zvenyu, this UDC is unlike ANC and Malula Fikile. Tikapinda statement rake ranobuda nyura panapa tinoona pakasikuliwa apo panobuda panyika pachinzi number F, ensure sustained support and advocacy for the freedom of expressed people of the world and openly condemn bad governance and undemocratic elections in any country. Ndo mashoko atinoona kuti ari kachita kwazvinzi aiwa maZANU-PF patriots vakomana ve the ruling party munyika yeZimbabwe they are not happy nekuda kwechitiko ichi, vachiona kuti aiwa vakuwana vanhu vanovaopoza, vakuwana vanhu vanenge vasingadi unhu hwavo kana kuti vanhu vanoexposa ma-acts avo. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake nekuno section yedu. Subscribe like turn on the bell icon.